Thank you.
anapokuzichaga andiwo upenyu wanaishuira kane kudao kupewa nekuvumira andina kumakumbirao mandandingao andina kuzitangirao yakaenda kuchikoro ndichitinanzao nazvinemusoro pasi arina soro ipfuruki utsirokororo akanazokaima ndiri muchitorongo ndatengerwa uziri wangu mutombo chakanatora ndimomotera pamungo dalero meni tisina chichongo ndiwo upenyu wandai kupema nekukumbira magambinao anena kumakumbirao anena kuzitsakirao gaemandi chenuraishe pandakapashinonditera zvisuduruke topirana madera zviponemera pamuwakuri zvinouya zvinodiwana mberiyo tiri panema zvedu tichishanda vanoongera tiongereiwo zvinotipa manyawi tichishanda. Thank you. Let's move on. Itendere kuti pamusoro kuna mai guru wangu amai Mary ndinonzwa kufara nezuva ranhasi. This is a success. Taingoshuvira mwoyo ndichingoti Mwari naye vangoita kuitirai zvakanaka. Ndinofara kuve part of this beautiful project rakaitwa